Hey guys, hello guys, how are you guys? Are you good guys? Are you okay guys? What do you say? Yes, now you have to say I'm good right now to go pane parukuita confusion. So pane parukuita confusion. Saka ndaya kuzopa clarifier. Hey guys, hey guys, how are you guys? Zvana mama rasesh ndatombozvitaura panga chitanzi ndikuda kuenda kwaari kupiswaga ndikati pane zvatiri kuita, stop going there. Ndo izvozvizvi zvana ndichiavoida izvozvi. Mute gay mama rasta, mute gay izvozvizvi ndo zvana ndichiavoida izvozvizvi. I was avoiding this. Mute gay iyo yakuda kunzi ndakabata gist munhu wese. Guys, yakuda kunzi ndakabata first hand info munhu wese. Ha! Ha, guys. Ndatombozvitaura izvozvizvi. I said the same thing izvozvizvi. Tami handifonera. Guys, mamukase masikara seko guys, masikara seko. Aiwa ndini zvangu chisikara ndiri kusila zvangu ndakananga kwandiri kuenda guys paya ndobva taita sei. Saka nyaya iripo guys ndeyekudai so. Mukomana abuda. Handiti. Indakuudzai kuti handisi kutaurisa nezuro. Ndakati handisi kutaurisa nezuro. Remember ndichikuudzai kuti I'm not saying much because pane vanhu. Ndozvo ndaiavoid izvozvizvi. Ndikakuudza kuti mirai. Kana swaga wacho azobuda. Chazokuudzai zvakaitika zvizere. Hapana chamuri kuziva, hapana kutomboziva chinhu. Muna kutoziva nyaya yese game rese ndini. Nandika natete masivandi. Tete masivandi vari kuchipatara ndinanga chitongovapawo info. Anomaona. Havana chachero vanhu vacho vakabatsira swaga makubaka family. Akabatsira swaga. Havasi kutomboziva exactly what happened. Anomaona. Taingovaudza kungoti ndaingoti pakaita message ndovaforwardira kuti zviri kufamba so. Handiti ndovaforwardira. Saka still right now handisati ndakuti nditaure much. I will say much kana nguva yakwana. Kwaiko zvino ingoziva kuti mukomana abuda. Handitika inini munhu wandatuma, munhu atatumako ainda nemari. Handitika andiudza kuti nditori nazvo in writing. Unless kana iye ari yakuda kutibira munhucho atotaura kuti kwanzi bail kurudiwa $200. Ndo zvatotaura $200. Ndikamuti aiwa mari yawapiwa yawakasenderwa nevanhu because vanhu vese mari iyi from the word go guys ndakuudzai hakuna sendi rakabatwa naMelly. Disclaimer. Ndakaramba kubata mari mese muchinzwa saka hakuna mari yandakambobata. Saka vanhu vese vangachicontributa zvatakaita. Takatsvaga munhu ari kuZimbabwe koko kwakatsvagwa natete masivandi. Handika vakati isai apa. Saka yanga achinda kunani kune munhu akaunzwa natete masivandi ivari muchipatara. Kune mumwe munhu angachigona kunotora mari yacho ndokwayakaiswa. But vanhu vese vanga vachisa mari dzavo ikoko tatakawirirana mugroup kuti come and report to me kuti ndaisa mari yakati so that inini ndizive mangwana pakazobuda chinzi kune dzimwe mari dziri kumisi kana kuti indongobuda nechokwadi chokuti aiwa ndine machats uyu ane screenshot akati aisa yakati uyu aisa yakati uyu aisa yakati. Sorry guys ndiri kufamba saka network pamwe inombotiza. Saka mari yese yakaendeswa kuna Tema Sanda inini ndikutoiziva. Mari yese yana Tema Sanda nditoiziva. Handina mari yandakabata. Ndakataura Tema Sanda tikati ngatitsvage admin waswaga vanhu vari kuisa mari dzavo vaendeswe straight ikoko. Tema Sanda tikati admin makambobata mari yakabuda mu UK munomu but azoisarendawo kune munhu angachifambira nyaya dzacho dzese. Handisi maona. So network ndeyangu ndiri kufamba. Saka ndakaitira kuti handisi kupindira nyaya dzekubaka-baka kana kuti I'm not supporting zvikuitwa naSwaga but hatiwirirani negame rekugara tichingosungusana here guys. Hatiwirirani negame rekugara tichingosungusana here guys. Harini kwandiri harindiiti iri. Ene ndinenge ndichingobatsira guys. Handimoona chete. Yes abuda. Inini munhu ratuma background atonditi kwanzi kurudiwa bail $200. Ndikamuti mari yawatumigwa yese machatsi mascreenshots ndinawo. Mari iyi iri kutokwana iri kupari kushota $50 chete. Reka ndione kuti takusendera $50 ibve yakwana. Ndo zvandiri kuziva sezvo ati pari kudiwa $200. Zve 100 yabamari asi maybe handizivi unless kana munhu andiri kutaura naye ari yadi asina kunipa akuda kutoti kutovharawo hake okutodlawo 100 because zvinogona ngoitika guys atiko kaisu
zvogona ngoitika tisi paground. Saka you never know. Hanimaona, you never know. Hanimaona, you never know. Bail. Saka patanzi vatomboita makakatwa nekutukana ipapo kuchinzi asapiwe bail because akapiwa bail sei anozotukwa. Marecordings acho ese ndinawo. Marecordings ndinawo. Patombopopotedzwa ipapa. Hanimaona kuchinzi ngasapiwa bail anozotiza anyoresa address yemuno musei anozotiza and stuff like that. Hanimaona. But not to say kuti we are supporting what Swaga did. No. He was very wrong and Swaga anfanga chakatomumirira antimashona. But chokwadi chiripo ndechekuti game rekutamba tisimsana every day guys. Tara chokwadi perfect, it's not right. Ina ungaka zvimiririra. It's not right. Ngoda iso nokuti tese tima bully guys. We are all bullies. Hanimaona. We are all bullies. Antimashona. So ndopa ninya yangu ipapo. Saka mkomana chabuda. Kana abuda achauya. Auya otora nemi. Atora nemi. Inini pane pandichazouya imbosi yayi chauya zvangu chakamumirira aripo totomuda pano padiaris panapa. Saka mama Rasta andifonera makuseni akati ndikukumbirawo kuna Swaga kuti ari kupi ndabika sadza ndoda kumendesera sadza. Ndikatomupindura ndine maaudio tashira nemaaudio ndikatomuti no imbomira zvokuenda nesadza. Right now he is okay. Imbomira zvokuenda kwaari. I can't tell you kuti ari papi nekuti munozotaurisa pane zvakwanda zvinenge zvichiitika munozotaurisa please. Zvikanzi no handisi kufambira izvozvo ndoda kungofambira kuti ndinongononawo kuti ari papiwo ndarwadziwa plus nekumupa chisadza. Inde vatati right no kana azobuda I'll tell you pane zvandiri kuavoida. Andika ndoziva masocialites it's a no kuti ndikudze imbomira. Andiona chimbomira atisi vanhu vekutaurisa nekusama chimbomira. Kana abuda tozokuudza kuti ari papi wozoenda kunomuona mwete yenyu life enyu. Saka ndatoramba kumupa location. Anga ari kukoti Swaga ndatoramba kumupa kuti koti ipi kana kuti chizvi kufamba sei. Ndatoramba kumupa uyu mama Rasta. Hanimaona ndatoramba kumupa. Saka ndizoziwa kana azo foni yake azopinda yaSwaga handiziko because ndinazvinambodzana naSwaga. Ndandishara nemunhu ndatuma paground. Munhu ndatuma paground. Ari kubatsira Swaga ari paground. Ndiyo ndashara naye ndiyaritaura naye. Munhu ndakatuma wandakatsvaga kubva nesuro. Wandiri kutuma ndiye angachitaura neni paground. Saka handisivi. Uyu mama Rasta abva uya. Perfect. Saka mama Rasta handizozivi kuti 100 aiudzwawo nani. Pamwe ndiyo handisivi. Pamwe ndindaudzwa nekunyeba handisi kuziva. Hanimaona. Saka right now handingati ari kunyeba kana kuti chii but inini handiko paground remember. Iye ari kuZimbabwe pamwe audzwa. Inini ndaudzwa nemunhu andakatuma pamwe womozivawo zvinongoitikawo. Guys, waungangotumi go mahara. Pamwe andikazvisira 100 yake pamusoro. Handika. Pamwe ngazvisira 100 yake pamusoro hatiazivi because ina handiko. Handimaona. So yes, mama Rasta ita zvakanaka angatitori nerudo angatobika sadza ndikwenza sadza. Angatobika sadza zvemachokwadi. Angaitawo rudo rwake chaizvo zvekwamwari. But nenyaya yekuti pano moziva nyaya idzi. Panozobuda zvakawanda wanda zvozodidi poita chaos. Kana muchiita zvinhu zvenyu hamu involve a lot of people. The reason I involved Tetema Swanda is she's in the hospital. Havana zvavanokwanisa kuita vari muchipatara. That's why I involved her. Hanimaona. But otherwise munhu angachingoziva game rake ari one. Ndini ndiri one ndachingoziva game rangu. Chete. Hanimashona. Saka ibvai maziva kuti next time kana mukapara mhosva dzenyu mukasungisiwa. Guys, mukasungisiwa. Noda kuchajai next time. Noda kuchajai next time. Munondipawo mari. Munondipawo nokuti ndindoga nokuita zvinhu mahara pasocial media guys. Makambozvinotisawo. Mota inondimirira. Makambozvinotisawo guys kuti I'm the only one anoitisa zvinhu mahara pasocial media. Makambozvinotisa kuti kumwe kwese unotobhadhara fee. Unotobhadhara. Hanimaona. Ini ndindoga nokuita zvinhu mahara pa social media for free. Guys, for free. Ndichitoburitsawo futi yangu mari ndichitoisawo pane zvimwe zvinenge zvichida kutobatsirwa. Handibhadharisi saka ndabuda kuchibhadharisa guys. Iko zvino mari mberi munhu shure. Igame rekuhasla. Handizvo here? Igame rekuhasla. Kwai saka SIS MELLY chii? Hanziko naimu panyaya yese muri kupinda ipimi ndimi munomutuma. Shero zvawada kufunga kuti anotumwa neni kana kuti hatumwa neni zviri kwauri. Zviri kwauri zvawada kufunga izvozvo kuti anotumwa nesu
it's up to you. Kana shokomoni dzako seni dzako dzichikuudza kuti tine mari yekurasha kuti tuma munhu tikosabhadhira mafaini, it's up to you. Kana common sense dzako dzichikuudza izvozvo dzaunonyatsoshandisa, iwo kurwadziwa kuti mumwe munhu aburitswa. Ndiani social lectors number akaburitswa akasungwa apa akasiwa ari kuchitokisi? Tell me one. Tell me one. Akasungwa akasaburitswa ndipo one. Ndipo one. Hanzi zvanyorwa kwaTom Jones. Hatizivi kwaTom Jones koko kwazvanyorwa nati kudini handizivi kuti 100 pamwe ndisaka ndati pamwe ndini tiri kuvharwa because handisi paground. Ari kungotaurawo neni kana kuti chi ina handizivi. Handingati vanonyepa kana kuti vakutaura chokwadi. Hanomaona handizivi. Saka zvokuti tizoudziwa kunzi kwaye mazotuma vanhu kudi isati tombotumi vanhu zvakaipa totoda peace zvanyanya. Hamunzwiriwo here tsitsana chitukwa everyday? Hamunzwiwo here tsitsi? Saka sogara takatomumirira Squaga uyu kuti auye because hatisi kutombofara nezvaakaita. Akanodena munhu pateritori yake. Hanomaona but game iri avatamu anzwa bhata. Hani muri kunzwa asi game rekusungisana ina handisapotani naro as socialites. Ndakazvimiririra. Talking on behalf of myself. Chete. Kwaigoranta tigwaje ndakatukwa wena zvisingaiti. Utandudza kuti kudiwe. Iwona mbona mwana wangu achitukwa naketiwe. Hauna kuona mwana wangu achitukwa naketiwe. Hauna kuzviwa. Ndakatukirwa chihure chose wangu. Chihure chose chandakadzidzisa mwana ndakachitukirwa. Pane chakasara. Chekuti nhasi ndozovhundwa ndatukirwa chakati. Kuti uroyi hwese hamuna kundiudza. Chichandisi chekuti nhasi ndinganzi kune wedzi nyuwani ritari rinondivhundusara ndatukwa naro nderipi. Ini ndakatila zvituko zvose. Hapana chibereko chakazotendeuka chakazodai zinkomwa rakazodii zvese ndapana chandisina kutukwa chandingazovhunduka nhasi. Wedzi richauya nhasi nderipi. Mwana wangu akabvurodzwa uyu ari kumberi kumwana wangu akabvurodzwa zvokutodaro. Ushu kufamba nadzidzi yake ndofamba ndi kumasuni akabvurodzwa. Saka chii chandingati chino ndinozotya kutukwa nhasi chekuti ndingaikudii. Andozviziva kuti akaudzwa kuti hura anozviziva. So saka Squaga akatombondituka Squaga uchakambondituka veduwe ini ndakambotukwa naSquaga ikona veduwe ndakambotukwa naSquaga uyu ndakatukwa naSquaga akazoapologize but ndatukwa. Saka nakana nyaya apa nyaya kuti we are just saying guys no to bullying, no to bullying. Muchatituka mugoita say but when the problem comes hazvina basa tiri kupi, we just chip in and help. That's what we do. Tinotobatsira ndinotobatsira connection hazvino kuti ukauta connection because unenge uri muZimbabwe chete. No, uri kwauri ikoko ndo zvinoitwa nevanhu vanenge vachinyatsasa zvavanoita vakanyarira kuti not kulauda, not kulauda. Haulaude chini, not kulauda. Simple. Niziro one takarega vanhu makaita party one vachifara vachitoseka vachidi akavata makakaura. Now he knows where to put the line. He knows where to stop. He knows where to put a stop. Anzi bela zvinoreve zvinoreva kuti apuwa bheri zvabuda. Apuwa bheri anozodzokera koti kuda next year muna August. Kana anozodzokera koti muna November. Kana anozodzokera koti after gore rino yapaseri. Apuwa bheri. Ari pushe right now. Ndo zviri important. Handiti ndizvo zvezvimwe izvo hazvisina nebasa izvo zvinozoitikawo kumberiko anongozoonawo kuti oita sei semunhu womurume chete. Apuwa bheri kuti kuda kuti aende kumba ndo zvinoreva bheri out. Kuda kuti nyaya haina kupera anogona kudzoka kukoti muna December kana kuti chazokuudzai kuti tokudai kukoti rini. Aiwa ada kudzwa chokwadi takamirira Squaga. Takatomumirira Squaga ada kudzwa chokwadi takatomumirira Squaga. You must learn. Hauende kuteritori kwevanhu kunodena munhu kuteritori yemunhu akazvinyararira asinotaura newe wamboenda kuwa ignore. Uri kudei takatomumirira guys, takatomumirira apa ndipo pamuchanyatsa kutoona kuti
atitombowirirani zvinhu zvisina nebasa resezvo, but sometimes inini ndiri munhu anongozvinyararira, I mind my own business. I just see and move on. Handine nezvakawanda mozviziva imi guys. Sometimes ndinongoonawo ndichidarikawo ndongotambawo mucomment section todarika zimungu I don't even comment at all nyaya dzemasocialites munozviziva imi guys. Zvototi kwakawanda ndotonzi ndiri team ningi but handisi, simply because ndisingadi kuve involved because masocialites are vocal. Ukaonekwa comment yako panenge paitira zvinhu zvemasocialites kunonzi watotora side watodai sezviri kuitika ipapa. Sezviri kuitika ipapa. Hands 11 July 2020. Hands 2020. Achadzokera koti. Achadzokera koti musi wa 11 July. Animona. Achadzokera koti musi wa 11 July. Ndoba achadzokera koti. Saka I bail out. Handi muri kuona. Hanzi kuti uzotemera muno uyaura iti baba vasikana nchakudza. Kwani mazvinzo hanzi beu kwanzi arikudzokera koti musi wa 11 July ndopo dzokera koti. Adzokera koti ozononzi kuti maybe dzoka muna August. Andika nyaya idzi guys adzipinde mukoti same time. Kashoma kuti uende kukoti nokutonzi trial. Inogona kuti 1 year 2 years uchinda koti. Maimona. Inogona kuti 1 year 2 years uchitoenda kukoti. Andi muri kuzvinzwa ndo chokwadi chiripo, hadzipinde mukoti zvekumhanya. Saka chatombogara zvikapedza nyaya dzake. Madhuve, me I don't know that one. I don't want to comment. Me I don't know zvezvakawanda wanda handizivi. Tachagara kuZimbabwe here kana chachita se me I don't know. Chatongozanje kutanga kudzokera koti musi wa 11 zvanyugwa apo musi wa 11 2024 udzokera koti. Simple chet, simple. Ini guys zvandangoita pana swaga ndinakuitira swaga ndozvandongoita pana anyone guys. Kana munhu angodza asunganzi varudiwo help pasina vari kubatsira nokuti anga asina munhu ari kubatsira. Kune vamwe masocialites vamwe vanomira vachibatsira munhu wavo. Swaga munhu wangu wokuti mwana wangu pasocial media but zvakawanda wanda handizivi. Animaona ndangomirawo. Animaona chero zvikanzi ndiani, chero zvikanzi ndiye Tom Jones atosangana nedambudziko rakadai. Animaona totongoita the same thing. Totongoita zvema differences aside toita the same thing. Because in Chanongota game no things like guys, people have to learn. They should stop. Game bullying, people should stop. Because no can bully, I'm going to report. I no can bully because I'm going to report. Because I can't bully and bully moon. And it's bully moon. Why should I be bullied? Who can't bully? I'm going to report. I'm going to report. Kuti this is my report and go box. But go come so no go shkono batwa chet. Kuti are going to bully. We are going to bully. Because game rekubhulana rakaipa guys. Game rekubhulana rakaipa. Hawiti content nemunhu. Hawiti content nemunhu. Hawiti content nemunhu. Akaudzidza tirakana koti kwachona kukofuta anogona kusvika unzi fine futi. Mari yapamusoro akanzi apinda mutango nanzi fine mari yapamusoro cheche ndo zvinoitika amboende zvake kujeri. Aiwa tazongomirawo kuti asaenda kujeri. Tinomirisika kuti asaenda kujeri asi anobhadhara fine yapamusoro ichamurwadza. Kuti azoenda kujeri aiwa tinozomirisika kuti asaenda tinozomira-mirawo ipapo. Jeri azoindi. Asi fine yapamusoro anotobhadhara. Ndikureva kuti kuripota kumapurisa ukandibhuleiwo comment section ndiripota muri kungoripota. Ndakuri kuti vakustopera ndimbokusungisini. Ndimbokusungisa kuti ndokujeri asi ndinokuripotera. Handei guys. Handei. Anombokusungisa inini muona seti ganga ndikakuisa kujeri. Inini moyo wangu ndikotosati ndasungisa munhu ari mujeri ndikotovata hope adziuya azviti. Azviti. Asi kuti ndokuripotera next time unopuwa warning unzi usautauri usabhule munhu. Asi kusungisa munhu kuti apinde mumasozi andingazvikwanisi. Ini now ndakazvimirira ndinyatsovata hope haadi zvikuru. That's not me. That's not me guys. Guys. Hi baba nemwanaka. Hey. Gepuracho kune tu kumasure ndiri pakati mwari kumberi. Shakira. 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 Ndakatiza zvima earphones achirova mai mwana achirova pasi wena. Ndiri kuteera ndiri pakati vari kumasure.
fanzi 11 July ama-city shands kotoda mari yaloya loya we kuita seko loya we loya we loya we anoenda kutoga loya kuita se anoenda ega kukoti anozviendera ega kukoti loya we wazilate barada wangu kudeka kachazombonipiwa zvakanaka wanyazonoti handisiki barada zvekumhanya pamaradha ndakagara ndiripo ini asi kuti ina handisiki zvekumhanya indozvi alright cross the bridge when we get there. Zvokundityira guys pamunhu wenyama chaiye anofamba especially zvekwedu kuZimbabwe zvimbomirai guys. Zvekukwatisa hedu kwatisana pachedu izvi inini kusaidi kwangu chimbomirai guys. Ndisanda kukwata zvangu zvokutoda ndezvepafoni chete zviya nokuti che tiri kure nakure mbomirai izvozvo izvo guys. Guys, ndakwenda guys. I'm going. Rudo, let love lead guys. Imimi ma comment section kumakona kunana mai venyu kwepese kupi is including diaries panapa ndo basa renyu ma diaries to tell me to stop bullying people. Tell me to stop bullying people. Let's preach love. Sekutaura kwateta Rudo, let's preach love, let's show love. Anditika. Pane pano Soga must come and do public apology. Atisikumbo mira yadzoke. Mira yadzoke guys. Mira yadzoke. Right guys, saka tobatana page 2 guys. Tobatana page 2 handika tobatana pa second half. Tikubatana pa second half. Tikubatana pa second half. Tusangana pa second half guys. Sogachona pana uya ndopo tusangana. Indi utongoda zvaswaga ndiye wandiri kutongoda. Ndora ndiri kutongoda swaga iye pachezva ke ndiye wandiri kunyatsa kutomirira kuti anyatsokuya because zvaita apa pachero chinzwa ikudii kana kuti kudii hai. Hanzi nguva iyi. Before I go to work. Before I go to work. Let lovely guys. Ina ntoda nditofarira nesa nenge vachituko vachitese handiti. Munoziva kuti nhasi session ndatombotaura naKeti ndamufonera Keti. Ndikati Keti unoda kusvika kupi uchituka vanhu? Mubvunzei Keti. Ndamubvunza akataura zvaataura. Anomaona. Because I'm trying. It's just that kuti handizivi kuti ndozviita seko guys. Sure serious round table yakudiwa. Andimona round table yakudiwa. Pango vene piece mumwe nemumwe angopiwa tunhu twake. Andimona. And then zvipere. I don't know. So guys, ndokubatai pale chandika.